Sekuru, muzukuru wenyu nesikarudzi hapana akanyura mudumbu kuti mbuzi asipenda uye dumbu rake rakaomarara. Sekuru hanzi wauya naye pano kuti vasunungure here na sekuru? Aiwa sekuru, mwoyo wangu wakatooma sekuru, zvikutoti zvaari kunzwa izvo zvidai zvauya pamudzimai wangu wafa wese zvau sekuru. Zvino unonzwa iwe? Hanzi anonzweko muzukuru uyo? Sekuru, muzukuru wenyu nesikarudzi hapana akanyura mudumbu kuti mbuzi asipenda uye dumbu rake rakaomarara. Sekuru musure sekuru, riho ramakatiwa ri sekuru, aiwa rakabata. Ndo muzukuru wenyu sekuru? Ndiye muzukuru wenyu wekuuyawo? Nenhau yekuruzhowa pamudzimai wake. Zvino nhasi unowadzoka ari kuti riva riya rabata. Zvakanaka. Zvino wauya naye pano kuti ndimusunungure here? Hanzi wauya naye pano kuti vasunungure here na sekuru? Aiwa sekuru, mwoyo wangu wakatooma sekuru, zvikutoti zvaari kunzwa izvo zvidai zvauya pamudzimai wangu wafa wese zvau sekuru. Mudzimai wako ndeupiwe muzukuru? Ndiwe wari apa sekuru. Zvakanaka. Pamusoro wasekuru, ine ndini baba womwana we. Ndamupedza kuya kuno tati azosunungurisa vanhu ava vasunungurwe, nekuti vanhu ava vakafa inenge yangozi yakuda kuripwa zveneso. Zvindani ndataura nemukoma womunhu ari kurwara uyu kuti vatitsvagirewo pashoma vanhu vodi kutaura navo uri pano toshaya kudiro ropa. Zvakanaka. Wasekuru vanoti zvakanaka. Zvino iwe unewe muzukuru wakaita iwe? Takatadza sekuru. Zvakanaka. Zvino iwe murume? Hanzi zvinowe murume. Unoti kudii apa zvauya pano iwe? Hanzi zvino zvauya pano uri kuti kudini? Zvakafamba sei apa? Zvakafamba senyi apa panhewe dari? sekuru, tambei tataura navo sekuru, tikati varipe tatawirirana kuripa sekuru. Zvakanaka. Vhurapo. Muvhurapo. Asekuru pamusoro nangu panhau yekuripa iyi ndinokumbira hangu asekuru kuti banguru ngausabata ukapfuma yangu yebhucha iyi, nekuti vanhu havaizviitira zvinhu zvavo mubhucha. Aiwa, iwe nhauyo inoenderwa kumberi. Sekuru ari kuti vhura ndione. Kuti vhurapo iwe. Pane ropa rake here? Pane ropa rake riri pano? Asi pane ropa rake here? Ropa rimupara nzongoro. Hongu sekuru, ndiripo, ndiri mukoma wacho. Zvino vhurapo iwe. Hanzi zvakanaka, kana iwe uri ropa radyoga uchasara. Zvakanaka. Zvideni yamuka yako. Hanzi vamwe wese simukai buda yako. Vhurapo. Vakurwadziwa here? Aiwa. Verengaza. Zvino ipapo iwe. Zvinosundurukapo. Hanzi zvakanaka nasekuru. Muzukuru wase. Ndizve. Yamurauya pano. Hanzi ndizve. Ari kurwadziwa sekuru. Vai muvhure sekuru, vada kushandira ndaenda kwamvura. Ngoma itaisumudza kurubva kudai ndikaisumudza.
Walipataka mapinde mudo. Sinukura makumba yo mzukuriwe. Sinukura makumba yo tukamatare mzukuru. Unotenda sekuru. Zakadaka. Yewe. Nakati kudi koko yepade. Anzwe mzukuru nakati kudini pakasvika mune rinodare. Shuwa sekuru makati zvinoita zvanga zvikone sekuru. Shuwa zvaita sekuru. Ruwa rakabata sekuru. Zvinoda kuti ndidi ipade. Zvinoda kuti ndiite sei? Kozva wangu wanonoka kuya naye ipade. Anzwa wangu anonoka zvekuuya pano. Yakuna. Nende uralopaka ipo. Andu munhu anofa zvemuzukuru. Ndingesingakwanisa kuzvipedza ndega ndakafonera baba kumusha. Ndakati nonokei kuti ndizvipedze ndega zvenge singaite sekuru. Ndosaka kunonoka kwakaitika. Zakadaka. Hiyo ni basi mkwambe. Isa baziba. Nenda zeu. Ade masungari mwachataba. Kuti ndosonunguraka. Unotenda sekuru. Zvina zvamawirirana izvo. Voita sekudaro, haikona. Mvura yemuviri make sekuru. Zvakadaka. Zvida iwe. Asekuru. Yamuka baugera. Totenda. Ndakuti mupasanwe. Totenda asekuru. Hey, akukaire. Hey. Zvakadaka. Wemurudzei nasekuru amwe. Hey! Nombomisa. Nombomira. Mupezi chomano chichoma iwe. Aita. Totenda sekuru. Hey! Berarti basi. Mkomba sekuru. Zvakadaka isa. Zvakadaka. Vai zvakanaka. Tichada weropa rakapa. Vai ndichada weropa rakapo. Munonitswani. Vai munonitswa nasekuru. Akuchatswana simba here. Vai nasekuru kwave nesimba mudzi ave nesimba nasekuru. Unotswai mukati memanjayo. Varunzei kwa mukati memaoko nasekuru. Anoti ari kunzwa zvinenge zviri nani sekuru. Vai zvava nani changamire. Ndode verudzi rwake muno. Vai ndoda verudzi rwake vamwe vese mombobuda. Unonyamuka muno. Unotswai mumanja umu. Vanonzweiko mumaoko. Vai chiko. Anoti ari kunzwa zvinenge zviri nani sekuru. Simba rinenge rinoda tichidzoka. Iye. Zvira mutsunungura. Vai zvino musunungure. Mutsumudze. Vai musumudze. Unotswai mumanja umu.
kumira. Akwanza kumira changamira. Anogona akwanza kumira sekuru. Manjano ita sei manjano. Manjano. Vai maoko ari kuita sei? Ane simba ere manjano. Ava nesimba. Ambishani ane simba zvambishani. Vave nesimba. Laisa budu. Vatarira kuno naseku. Kumbura budu kwe. Vaibvisa zvipfeko. Adzoka sikarudzi changamira. Sikarudzi adzoka sekuru yanga isiwe. Zvakanaka. Vebasi. Vaigara basa seku. Iwe mzukuru. Vaiwe mzukuru. Asekuru. Iwe chizukuru iwe. Vaiwe zukuru iwe uyo. Sekuru. Zvakanaka. Unonzwa simba? Wakunzwa simba. Ya, ndakusozvi zvinoita. Zvakanaka. Vaindotenda. Anja. Vatendero nase. Vaisai maoko kuna sekuru kutendera vaitwa nemukuru. Amaenda mukabata zvakare. Unotenda sekuru. Zvakanaka. Zvino mutezo wako une simba? Vai mutezo wako wava nesimba here. Ya, zvikuita simba ndikurinzwa richiuya. Zvakanaka. Unobata mabasa ayo zvakare iwe. Hakuna kudzokorora mabasa ako zvakare. Unoenda kwamupinga nepweyo. Waunofa iwe. Handiri kuzvinzwa sekuru inyaya yekuti madzimai aita hana mukuroorwa saka ndaifunga kuti pamwe havana uchi. Ine uchinje tsika yako. Havana kuroorwa avo. Zvakanaka. Vai zvakanaka vanotenda vasekuru. Zvakanaka. Munokwanisa kutsotsekedzana henyu. Vamwe vachipinda. Unotenda sekuru. Maswera sei mhuri yeZimbabwe tiri kuno kwasekuru Mashaya Mombe uko kuna murume wemunhu akauya kuzoisa musungo pamudzimai wake asi musungo wacho wakazobata zvavo ndobva wabatira pamurume wemunhu. Zvino musungo uyu kubata kwawakazoita ndewekuti nhengo yakanyura mudumbu kuchimbuzi akanga asingaendi. Saka regai tinzwe kuti zvakanyatsofamba sei uye zvakaitika sei uye ndinawo madzimai acho vemuridzi wemurume nemuridzi wemurume ane nhengo yakanyura mudumbu. Saka toda kunzwa kuti vari kunzwa sei uye zvakafamba sei. Makadii Sipedu makadiwa. Right. Mukanditsanangurirawo kuti zvakafamba sei. Ini nangu ndingangoti ndakatadza. Ndakadanana naRasta. Mungatiudze kuti makararira kupi? Kubhucha kwake. Mubhucha? Alright. Anga ane mareasons ere kurarira mubhucha kana kuti mamusina nguva? Ndanga ndaenda kunotenga muriwo. Saka ipota chongondiwedzera muriwo neenda tenga ndikatenga wedhora. Over ndipakana wedhora 50. Alright. So instead yekutenga muri wedhola mopuwa muri wedhola 50 ndobva madecide henyu kuzviitira mubhucha imomo. Kana kuti iye ndiye akadecide? Ndiye akadecide akatipoterera nekuseri upinde mubhucha ndabva ndapinda mubhucha. Ndabva tatorara. Saka makazozviziva sei kuti ndozvaitika pana Rasta? Ndakazongozvinzwawo zvichitaurwa. Ndakatonzwa nababa. Ndobva maziva kuti ndimi makonzeresa? Wo baba vekwenyu ndo vakazokuzivisai? Mungatizivisawo kuti makazviita kangani? Kusangana naRasta? Takasangana katinokwana kuita katatu. Katatu? Saka kuti murume wenyu azosarudza kuuya kwasekuru inyaya kuti maimbozviita nevamwe varume here kana kuti naRasta iye? naRasta iye vamwe varume nasingaite. Makadii henyu mama? Tinofara makadii henyu mari yeZimbabwe? Right. Ndimi makasangana nazvo. Mungatiudzawo kuti muri kunzwa sei uye makazviziva sei kuti ini ndikurwadziwa nezvakaitika nekuti madzimai ava vaive munhu aitondifarira ndakatarisa muraini mukugarisana. Vaisaswera vasina kundiswedza zvanga zvisingaite asi zvakaita zvikundirwadza zvisingaite pamwoyo pangu. Saka imi makazviziva sei?
baba vaingoti vakabva kunohodha nyama yavo kwala uku vaiuya vanga vakungondidzinga mubucha kuti usasatengesa enda kumba usasatengesa, asi kumashure kuvaimboya vachirara vachiti ndakaneta ungangonditi kuma 3 usasatengesa enda kumba usasatengesa enda kumba. Saka musi wechitatu vangopinda mumba manheru varara. Ndikati koenda kurara ndofunga kuti chachatova china makuseni zvikanzi ndakaneta. Ndakangotiwa semunhu angashanda akaita sei akaneta. Pandakavaisira mvura yekugeza atageza tese vandaramba ndakavatarisa ndikati kondo chichi zvikanzi hapana asi mudumbu mangu mune kakundirwadza. Havana kana kutombonohodha kuti handisi kukwanisa ndiri kurwara ndichichichi vachiramba kunyatsotaura. Saka ini ndo pandakafonera bamukuru mukoma wavo vabva kumusha kudomboshava bva vauya. Pandavatsanangurira bva vabvunzana nemunin'ina wavo kuti chii chakaitika. Ndopavakazozvitaura kuti ndine munhu wandakarara naye. Pandakapedza kurara naye ndakanzwa nhengo yangu yakutanga kudzokera mukati zvishoma mudumbu mechindirwadza. Ndokutsanangura kwavakaita ndokuzvizivawo kwatakaita ikoko. Ndopamakazoziva kuti ava ndivo vakanga varara naye. Bamukuru vakabvunza munin'ina wavo sekuti munin'ina wanga asingade kundibudira pachena. Vamubvunza kusvika vakazotaura. Bamukuru ndovabva vanditi mainini uyai pano munzwe zvikutaura ndozvakaitika. Ndikati munhu wacho munomuziva here? Zvikanzi ndomuziva. Vanogara pamberi apo. Vaya madzimai vanokumhoresa vaya. Ndo pavakazoenda kumba kwacho. Ava ndimadzimai? Ndimadzimai. Vekumasoro? Ndo pavakazoenda bamukuru ndo pavakazoenda kumba kwacho kunotaurirana namadzibaba vacho vakusvika pari nhasi. Ndo pamakazoziva kuti mubucha menyimo ndo mazvaitirwa? Saka muri kuti chii nasekuru nekuti hamuzirimika akabata nemurume ava imimi makatozongoonawo zvatoitika izvo. Saka imimi munoti chii nazvo? Mukuzvibhilivha here kana kuti? Ini ndiri kuzvibhilivha nekuti muupenyu hwangu handisati ndambona zvakadaro, asi zvakangoomawo kuti pano pemuri kushingirira kuti muwane kurarama, mumwe wemukadzi akafanana newe nemurume akafanana nomwe varume ndo mavanoita imba yavo bedroom iyoyo. Zvinhu zviri kundirwadza mukati memwoyo wangu. Muri yeZimbabwe muri kungozvinzwira, saka tati tiende pane muridzi wenyaya akauya kuna sekuru atizivise kuti chii chaizvo chakanyatsoita kuti vasimuke kuti vazoya kuna sekuru. Baba mukatitsanangurira. Nyaya yakaitika ndeyekuti inini mudzimai wangu ndomusiyira mari yandinokwanisa kuwanawo imuriwo dhola handiti. Saka inini kuti ndione kuti zvinhu zvinonyatsogusikana kuti chii chiri kumboitika pamumba, ndakamusiyira dhora ranenge ndachinjwa nawindi rinenge rakaita maingi handiti. Ndakanonisana nawindi chiti ayo dhora rakariri inobva tayo rineta rinotenga handiti. Ndangotisa ndaenda kumba. Saka dhora iro ndandakasiyira chii mudzimai wangu kuti rumuriwo iri handiti. Saka tinomatinisa mubatyira tinikisa kuti ndakaisiya mwana ndikuziva kuti ndimogara chii mari yemuriwo. Saka ndaenda kubasa ndikudzoka shuwa nyama ndiri kungodya. Ndaenda kubasa ndikudzoka chii nyama ndomusiyira na dhora handiti. Saka norimwe zuva kuti taisa mubhatya minduna ndikusangana nedhora riri rakaita ingingira. Kochinga zuva ndakasiyira nyama ndikudya sedhora iri ndarizwa kairi harina kushanda chirudzi handiti. Nezvo kana ndiripo paumba munongozoisisu tiri zvidhakwa takaenda dzimwe ndimutangiro nditombogara kusomupfunza anongotaura pano kunonoka kuuya kumba ukanditi. Saka ndokwandakazoti haiwa hazvinetsi unongozisawo narume unongoita sesikiretiwo unongofambawo uzogadzirwa ndokubata kwavakazvakaita uko. Saka baba muri kuti mimi mukadzi wenyu haana kumbobvira akazviita before nyaya yedhora rine ingi ndo yakaita kuti musimuke mukusvika pakuya kwasekuru mashayamombe? Padhora ndopakatangira kuda kuona kuti mafambiro akuita mudzimai wangu handisi kusikana. Akauya kuzotaura here kana kuti mimi mune zvamakaona muri kumba? Akauya ega murume kutaura kuti wangu sori. Ndakarara nemudzimai wako? Akaboreka pachena. Asi maiziziva ndo zvichaitika kana kuti makangopuhwa musungo wenyu? Ndisingazivi kuti ndizvichaitika. Kungotiya usingazivi kungotigadzira umwe wako unoona kuti zviri kufamba sei.
saka muroda kuti chii kune vamwe varume vari kunze vakateererai? Gawasarime munda womumwe munhu nekuti zvakaoma zvinouraya. Wadzidza, ya wadzidza. zvakanaka ine